Hongu muri Zimbabwe takavimbisa kakuti tiri kudzoka nechirongwa nhau ndiyo nyoka yakasiiwa mumba masabhuku. Tikavimbisa kakuti patiri kudzoka aiwa toda kuti tikuburitsirei nyoka iyoyo muionewo pamufananidzo tichikuratidzai kuti mhuri iri kushupika sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Njengokutsho kwethu njengokutembisa kwethu balaleli emakhaya sathembisa-ke ukuthi siyaphenduka siliphatheleke inyoka eyahamba yachiwa emuzini kaSabhuku ukubana liyibone lani lizibonele ngawenu amehlo. Ngakho-ke njengokuthembisa kwethu sesiphendukile-ke ukubana silinikeze uhlelo lwethu elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama. Sengwazise muri Zimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nogara panapa paSABHUKU chengeta paSABHUKU chengeta inini ndiri kurota nyoka yakasiiwa naGaurani panapa pamba, asi chiri kundishamisa chekuti nyoka yacho ndiri kuirota ichibuda mumba maakaisiya dzatova 2 days ndichingoirota ichingodzoka pamwe pacho inenge ichibuda nepawindo pamwe pacho ichibuda nepadhoo pamwe pacho ndinenge torota ichitondidzingirira chaiko nyoka iyo. Ndichaziva kuti ndoita sei Yakafanana neyakaiswa zvese sezvairi yakatofanana nekukura zvese tonyatsotoirota ichibuda nepadhoo pamwe pacho ndakarota ichibuda nepawindo pakavharwa nemasaga ichitoirota ichitoiona ichitobuda neipapo totobva tatotisa. Pamusoro indinonzi Bozho inogara muvillage raSABHUKU chengeta muri Mutengwe Chief Mujinga. Muna 2022 pane anonzi Makombi akabva kumhiri kwaKing Ross akaona kuna chief iko kune ng'anga yakanga ishanda ikoko. Nobva asvika kuna SABHUKU nyangu ndakanga ndisipo. Nobva ati SABHUKU kune ng'anga iri uku. Saka zvanzi namambo maSABHUKU ose anofanira kuti ng'anga yayo ipinde mumaSABHUKU ese vanhu vaverify kuti havana zvakaipa here. Vakamupindura kuti zvinoda vanhu vevillage makambona chakaipa here muno muvillage. Nobva vapindura kuti zvinoda vanhu vevillage dai vane chavakadi chavakaona zvaita zvinhu zvakadi zvakanaka. Nauyo vakaramba vachitora matanho nayo. Vatora matanho SABHUKU vakazounganidza vanhu vakati Gaura munomuda here. Ini papo ndakanga ndisipowo zvangu. Vamwe vakati vanomuda vamwe vakati havamudi. Takabva kwakatora nguva yakareba gore rakabva rapera ratava muno 2023 muno. Vakabva vaenda kuna Gaura uya kwamambo. Vauya Gaura akabva auya akabva asvikira pamurume uya anonzi Makombe. Asvikira pamurume anonzi Makombe akanga ari mukomiti neniwo ndakanga ndiri mukomiti imomo nevamwewo vakanga varipo takanga tiri mukomiti. Zvadaro vakabva vauya kwaSABHUKU. Vauya kwaSABHUKU akabva aburuka mumota muya haana kusvika iye Makombe ari mumota akabva asara. Gaura akabva asvika oga. Vakabva vaona SABHUKU asipo pamba. SABHUKU vakabva vateverwa kwakanga vari. Vateverwa Makombe uya akabva aenda kunotora vamwe vekomiti vauya navo. Vasvika SABHUKU akabva avhunza anobva ati ini uyu murume handimuzivi anonzi Makombe. SABHUKU akabva vabvunza kuti moti uyu murume hamumuzivi nemhaka yei ari akazotora tsvimbo. Makamba wamakapa tsvimbo akati hazvisi haasi wandakapa tsvimbo handina kumuona. Zvadaro vakabva vati SABHUKU tauya munzvimbo menyu. Tauya munzvimbo menyu toda tichitoita basa tatotumwa tizoita basa. SABHUKU vakabva vadedzera musangano. Vanhu vakabva vauya pamusangano. Neniwo ndakabva ndauyawo pamusangano ipapo. Ndauya pamusangano
ndakatanga kuchinetsana nagaura kuti gaura unogona kusiya wakonanisa vanhu muvillage semaitiro vari kuita, nekuti kwavari kubva kwese uri kusiya wakonanisa vanhu haushandi zvakanaka. Unofanira kana wauya muno muvillage unofanira kushanda wosiya usina kukonanisa vanhu. Takatadza kunzwanana nagaura ipapo, tatadza kunzwanana takazowirirana, nobva tawirirana kuti mangwana achauya kuzotanga basa. Akabva adzokera takabva tasara takungotaurawo vanhu muvillage. Takabva tanzwa kuti gaura pa akasvika akabva asvika kumba kwemunhu upi. Iye gaura akataura kuti anyandisvikira pamba pemunhu enda ndivati pamba pemunhu. Iniwo zvakabva zvandibata, saka uyu gaura pauya akaenda kumba kwemunhu, saka ari kuya achigaura chii. Mafungiro angu andaitawo iwo zviro kuti anenge munhu anogona anyoresa mazita, ndo aive mafungiro angu. Ndakabva ndafonera mambo anodaira foni, ndikafonera mapurisa acho, ndobva ndati kunoku musauye mambo kana musina mambo vasipo, gaura hazozomboita basa, nekuti imimi makauya nagaura, iwo mupurisa iwo wakabva wasvikawo pano ukatinyepera kuti kutsvaga mombe. Nyamba maitoziva kuti mamauya kuno kuti muzogaura vanhu. Kana pasina izvozvo muvillage hamuzozoshandika, motouya namambo kuti zvidi zvinhu zvenyu zvifambe. Zvadaro uye akauya namambo yakabva amukira usiku, mbva ananga kuya futi kuvanhu vaya kwagaura, havine zvakanotaurirana. Vataurirana vakabva vauya kuseni gaura nemapurisa amambo. Asvika nemapurisa amambo ndatanga futi kunetsana nevanhu vaya tikati zvoti mushande munomu zvina mutsvagire vamwe vanhu, maitire imi hatisi kuwirirana nawo. Pakatora nguva gaura yakapedzisira atozoramwa. Aramwa kudaro akabva azonyengetedzwa naSABHUKU. SABHUKU wanga wakutyawo manje kuti ko inini akabva adzokera ndobva tanzi kudii namambo, sezvo ndiri mutungamiriri. Akabva amunyengetedza, anobva wabvisawo mari yawakabvisa kuti iye achitsenza munogaura. Akambotaura muromo kuti iwowo handichapinda atombokugaura, unofanira kutobva. Ndikati kana muchitogara vanhu vese munomu, ini ndichava munhu wokutanga, hamuna kuti mungagaure vamwe musiya vamwe. Akabva vadzokera zvavo. Vadzokera vakabva vaya vachitanga basa ravo. Vachitanga basa muvillage makabva mapinda vanhu vanokwana kuita ivo 22. Vapinda 22, mafungiro aita vanhu vachidana gaura vane muono wavavaita, zvavaifungidzira kuti varoi venyu ndinhingi. Zvadaro vamwe vaya vakanga vachitoti gaura ngauye, ndo vamwe vakazobatwa. Vaita vamwe vakabatwa imomo, vakanzi ngavachibhadhara. Neniwo ndakabva ndapindawo. Vazhinji vakanga vatonitarisira kuti ndichabatwa mupi imomo. Vamwe vakatozobva vatogumbukawo nekusabatwa kwangu. Ndabuda muya ndakabva ndaudzwawo tsanangudzo dzangu dzandakaudzwawo dzemusha wangu. Ipapo ii ndakatindisikewo nadzo dzandakaudzwa ipapo. Zvadaro vanhu vaya vakachinzi chibhadharai, vakanga vakuramba kubhadhara. Gaura akabva asimuka nobva aenda kumba kwechembere inonzi mbuya mukodi. Vaenda kumusha kwechembere iyoyo, vakasimuka gaura nemuzukuru wambuya mukodi. Isu takabva tabvunzanawo kuti wekomiti kuti ko ivo sekuru vazosimuka vega sei, dai vambotanga vatidanisa wekomiti tonati havana chavatora here, chavaisira kuti pavamwe vanoisira zvinhu zvefeki. Takabva taenda takabva tasvika tikamira kumapeto kweruvanzi. Nomva sekuru vapinda mumba nemuzukuru wavo namai mukodi vacho. Vapinda zvakaita panguva yene handingakwanisi kutsanangura kuti ndakanga ndisimo. Takazobvawo tadanwa isusu vekomiti mukati imomo kusanganisira naSABHUKU. Tapinda vakabva vavabvunza kuti mbuya pano pakamboya n'anga pano. Vakati kwai ikabatei, kwai yakashaya, haina chayakadi, haina chayakabata. N'anga yakabva yaseka kuti haina chayabata, chero neniwo ndachishayiwa hapana chini. Mbokanzi ashuwa handina chini. N'anga yambva achiti imimi mbuya chideketirai mudzimu wekwenyu kuti zvinhu zvibude pachena. Gogo vayo vakabva vataura kutanga kutaura zvavaitaura kuti kana ndine wandinoroya naye nhasi ngaachiri kana kuuya pandiri, ngazvigume nhasi, zvokuroya handidi. Vataura kudaro vakabva vati SABHUKU, handii ndiwe murume wamai ava. SABHUKU mva ati kwete handisi, kwai ndaida kuti upinde uvhundinyire zvinhu zvipi, ubvise zvinhu zviri mukati izvi uchiisa pavanenge uchiisa. Kwakabva kwapinda muzukuru wacho ndiye akatanga kupinda, nobva atanga kubvisa machira achimabvisa. Nobva takatadza kubvisa chimwe chinhu chakanga chirimo, ndapinda inini. Ndapinda ndakachirema ndikati asi ndo pane chinhu chacho kai. Nobva tachiburitsa akazoti bvisa bhegi, nobva ndabvisa bhegi rekutanga. Pandakazonobvisa chinhamba 2 ndo pandakaona pakaungana nyoka ipapo. Yakanga iri nyoka hombe shato.
yadaro yakabva yatanga kufamba. Itanga kufamba gogo avo vakanga vari mune imwe room. Vakanga vasingaoni zvaiitika mune imwe room. Ndomva asi mabata nyoka kai. Sekuru mva vati maudzwa nani kuti inyoka. Ndomba gogo aya vachidzoka mune imwe room. Vadzoka mune imwe room. Vakati nyoka haisi yangu. Pane vanhu vatondikandira nyoka iyi. Nganga yakati ko pana sabhuku ava nekomiti ndiani akukandira nyoka ipapa. Taura pane munhu akukandira. Nyoka ndeyako kai. Ndakandirwa vanhu vakandivenga zvisingaiti ndakandirwa. Ndomba kwanzi hayi wakatabva atanga kunetsana gogo vaya naGaura. Gogo vachiramba kuti nyoka haisi yani. Nyoka haisi yangu. Vakatora nguva vachinetsana kudaro nyoka ichitenderera nemba vanhu vakanzi uyai muone nyoka mukati. Vamwe vakaonera mukati. Ndomva vazotaurira mva vaita senge kuwirirana. Nyoka yamva yachibatwa. Yachibatwa akabva aenda naye panze Gaura. Abva aenda naye panze Gaura akabva adzoka ndomva aikandidzira mumba futi muya. Aikandidzira mumba vakabva vatanga futi kunetsana nagogo vaya. Nagogo vaya vakazosvika pakuwirirana. Gogo vavo vakanga vane muzukuru wavo nemwana nemurume wake. Vakabva vadzinga murume wemuzukuru wavo kuti weibva pano iwe hauna chaunoziva. Ndomva abuda murume uya ndomva aenda. Uyu muzukuru akanga aitoti aiwa zvokuti zvinhu ndezvambuya zvaitoramba panguva iyo. Ndomva adzingwa mbabuda mbaenda. Aenda ndomva abuda nenyoka yapanze. Abuda nenyoka yapanze akazoitora mba aikandidzira mumba nyoka iyayi. Zvinoratidza kunge kugumbuka. Aikandidzira vakazoenda vakataurirana zvavakataurirana hatina kuzvinzwisisa vakataurirana kuti kudii. Ndomva achitaurana futi nagogo vaya mva ati migogo chindai panze munotaura zvamene muchitaura ndimi muchazviziva zvamunotaura panze pavanhu. Vakabva vapiwa mugomo wavo gogo mva ati handiri kunotaura ndakagara. Vakabva vataurawo zvavaidi zvavaitaurawo nhoroondo dzavo dzekubva kumasvingo kuenda kugokwe svika vasvika vauya muno. Vachiya muno ndomva vanzi zvatabata izvi gogo munobhadhara nei. Vakati handina chandinacho ini. Asi vaizobvuma kuti ndezvavo. Panguva yacho vakambotanga vachiramba zvekuramba chaiko chaiko. Asi vakazopedzisira vakubvuma. Zvadaro vabvuma kudaro. Vachibva panapa pekutanga patatasiya. Sekuru vakasimuka vachiti iyi chembere tingonoibatsira asi yati haina chekubhadharisa tinoibatsira mahara. Vati havana chekubhadhara nacho ndomva tabva pano tichiti gogo ava vanobetserwa pasina muripo. Tasvika ikoko vakazochichinja kuti vakanga vakuda muripo. Vakuda muripo vakabva vanzi chitengesai chibage nehuku. Mozoya mobhadhara. Kana mabhadhara mozoripwa. Zvadaro vakabva vasara variko kuya gogo vaya havana kuchiuya. Takabva tadzoka. Vatadzoka nyoka yaka yakabva yaiswa mumba muya maiti kwamatare mumba maSABHUKU. Ndomva vati ko gogo vaya vari kupi. Akanzi gogo havana kuuya. Vakabva vachidzoka zuva renhamba 2. Kukanzi vanhu vaya vandakataura vandakabata vese vaya uyai titaurirane muripo toda kuenda kunotekera kudzimba dzenyu. Vaitaurira navo muripo asi muripo yavaitadza kuwirirana inyaya yemubhadharo. Mubhadharo wakanga wakakura. Vamwe vakanga vane mbudzi asi akati handisuda mbudzi ndoda kana waita mari inenge shoma inenge iri $300 ndio mari yandinoda. Zvadaro vanhu vaya vakazoona kuti zvekuti tibhadhara isu hatisi kukunda. Karoi akabva aenda achiti ari kudzoka. Ndokuendera futi haana kudzoka. Takazomufonera komiti naSABHUKU kuti ko nhai sekuru tanga kugarirai. Ukanzi ikoko handisi kuuya kana vanhu vasina kubhadhara kwai. Ko vanhu vakati varinobhadhara nhai sekuru kwai munhu wani chete akati achabvisa mombe. Vamwe vese vari kuramba havasi kuda kubhadhara. Zvadaro SABHUKU vakabva mambo vakabva vauya nobva vagara nesu komiti avagara nemaSABHUKU chete vachiti imi ndimoita kuti vanhu vabhadhare muvhileji zvavanenge vadi vabatwa. Zvadaro mambo vakabva vadzokera. Takabva tagara pasi naSABHUKU. Tagara pasi vanhu vazhinji havana kuuya kwanguya vanhu vashoma. Ndobva taonesana saka todii apa. Ndobva tataona kuti hapulani kuinda kwamambo. Takabva taenda kwamambo. Mambo bva atidzosera futi kuno kuti ndaya motaurana kuti kuvhileji kwenyu. Kuno kuvhileji kunoku vanhu vakachasadi chaji nawe kuti vachibhadhara. Ndo nyaya yakanga yavepo kuti kubhadhara. Zvadaro ndakabva ndauya ndikati SABHUKU ndakapinda mumatare. Ndapinda mumatare. Ndinotsanangudza dzangu dzandakabatwa nadzo. Ndizve musha wangu. Zvimarwariro emudzimai wangu. Izvezvi mudzimai wangu haasi kugara pamba nenyaya yekuti ari kurwara. Asi ini SABHUKU inini varoi handichaudziwi varoi. Varoi ndakuvaziva. Vanhu 8 vaya vakabatwa vaya SABHUKU vaya. Takaudzwa paya ndo varoi muno SABHUKU. Ende saka ii ndo varoi vani. Ndo varoi vangu.
ndakambozvitaura pano kuti ng'anga ngaidzokerei vanhu vakaramba ino vakandiita benzi kuti ng'anga ngaishande saka ng'anga yakashanda saka vese varoyi vabakwavo ngavabhadhara sekuda kwavaida kuti vaida kuti zvizoitirwa kuna ani pavamboti ng'anga ngaishande vaida kuti zvibakwe pandiri here inini saka ini mudzimai wangu akangorwara chete varoyi ndava navo ndakabva ndatonetsanawo neumwe murume panapa kuti uri kutaura kuti kudii ndikati aiwa ini varoyi vangu ndava navo handina zvekuti ndichakuronetsana nawo nokuti ng'anga yakauya ikataura kuti varoyi ndinhingi nanhingi ende vanhu vacho ivavo vakanga vari pamberi ipapo ndivo vamwe vacho vakabatwa kuti vaiti gaura auye ndivo vabahwa asi kubhadhara vachadi havo havachadi ndakambokudzai zvinhu izvi zvezviri zvefeki asi mukandiita benzi mukatondimhangarira kuna mambo kuti angaitokonzeresa ende pamba pasi pako vakabva vatoudza kuti imisabhuku dzingai mukosha wenyabvi pano atokonzeresa zvinhu zvakadi zvakaipa indikabva ndazongonyarara nobva vatanga havo kuita basa ravo vatanga kuita basa zvakabva zvazopinda manje nemavari manje kuti vacho zvavaifungidzira manje zvakabva zvapinda nemavari saka nanhasi ona ichitiwo nyoka iyi dai yakwaniswa kuti dai yabva pano nekuti hatizivi kuti nyoka iyi ndeyechokwadi here kana kuti ndeyenhema ini ndakatomboirota yakaungana pano paruvanzi ichihukurwa nembwa yahukurwa nembwa ndakazoiona ndakuita sekuti yakumba kwangu pakachigwa dhamu pachigwa dhamu yanga yamudhamu yanguburitsa musoro ichiburitsa musoro inenge yakaringa yakatarisa vanhu pakabva paita huku yakanga iripo ipapo ida kudya huku yakanga iripo inenge yangoburitsa musoro ndakabva ndauza mudzimai wangu tikati ona iyi nyoka iyai zvatakuiona mudhamu zvino tichaita sei hairoveki iri mudhamu kai mwana wangu mbva ati baba ngatiputsei dhamu redu iyi tikaputsa dhamu mvura yese inobuda kana yabuda touraya nyoka iyi ndikati zvingaite kudaro kwai hando zvingatoite baba ngatiputsei dhamu tiuraye nyoka iyi saka nyoka iyi nanhasi iritotichungurudza ini ndombopfungwa dzekuti ngatitorei mugomo tiipise kachiuya chinouya chionani chinouya chinoti izvezvi vamwe mudzimba dzavo vakadi vana vedu iswa panapa havachatosviki nenyaya yenyoka iyoyo mwana wangu atoti baba ndinde kwasekuru nenyoka iriko iyaya yakaiswa iyaya kwakutotyisa ndichadudukana kutoenda ikoko saka zvezvitotichungurudza kuti koiye gaura aifanira kutora kanyoka odzosera kumuridzi wayo kuti kuti asiye nyoka oisiya iri mumba memunhu ko iye paakabva ndinonzwa kuti akasiya ataura kuti muchanditsvaga sofa hapana here zviri kuitika zvingangoratidza kuti pamwe ndokutsvagwa kwacho kwaari kuda pakaenda vanhu komiti ini ndiri mukati mekomiti ndakabva ndaramba kuteverwawo ikoko negumbo kwandanga ndakaita ndikati sabhuku muchandiwo neimwe komiti kuna gaura akasvika akati muchanditsvaga hamusati manditsvaga zvadaro pamba pasabhuku pakabva pauya mhepo mugadheni zvisati zvamboitika nobva yasimudza masola panhu pakakavhiwa pekuti ukasiya bepa riri mumba pamba pasina marata zvinonetsa kuti uhoti bepa rasimudzwa nemhepo takashati ko mhepo iyo yakasimudza masola sei panhu pakaiswa mupanda ikabva yauraya masola iwayo zvadaro pakabva paita futi sekuru vasabhuku vakabva vabirwa pambu yavo pabhoho nekufunga kweduwo manje tiita kuti ona kuti asi ndo mhepo dzakaita kuti ati muchatitsvaga kana kutotya kwaita kutogara kuti saka ndo mhepo dzakaita munhu weng'anga tiita kutotya kuti wewe utisira chinhu zvakafanana ichocho munzvimbo vacho vakachitanga vacho havachadi futi kuipedzisa nhau yavo vakugara kudzimba dzavo vachidyawo sadza zvakanaka asi tiita kushungurudzika manje nemagariro akafanana newayo gogo patataura navo vanga vachiti makavamaka imimi makavamakirei gogo kutaura kwemunhuwo anenge ashungurudzika ini guku makagogo anditori nazvo chese ini nganga ndakanga singatoidi asiwo hamene ndivanoziva kuti mamakire wavo akandiitawo ndevavinomawo vachitaura kuti iwewe namakombe nandima kanotora gaura ende ndiwo uri kufamba uchitaura kuti zvakati agogo maipupura mega mavhidhiyo achingotogwa muna kuvhunza maivhunzwa nasekuru muchitaurana nasekuru muri vaviri muchitaura moga zvamaitaura zvimwe zvakanga risingazivi zvekuti ndakavamakawo kune kwakutaurawo vanenge vane maonerani avo nero zvinhu zvikaitika munhu andoziva kuti zvakafanira kuti iyo ng'anga ichitouya umwe neumwe anenge achitoo nemuroi wake kuti pamwe nhingi ndiye muroi saka ivo vanenge achitotiwo shuwa ndakanhingi nanhingi vakandimaka havakatadzi kutaura zvinhu zvakafanira zvipi zvakafanira neizvozvozvo
Amuri yeZimbabwe ndofunga maonera muri kuita iyi ndiyo imba yakasiiwa ine nyoka, yakasiiwa ine shato. Varidzemba vakuti kotoita sei tikwanisewo kunge tichishandisa imba yedu nekuti zvakasiya zvaitwa nasekuru izvi aiwa isusu zvakutityisa. Naizvozvo vada kuedza kuona kuti vangakwanise kuvhura here kuitira tikupeika exhibit yekuti zvechokwadi nyoka iri mumba iyoyi. Hapana ile pingizi mukate. Pingizi maikata waye. Choiza imwe waye. Ipapo mali bokuzomusera. Ndio uningiri. Tracheya. Kune unowira mukati. Super ta. Weji. Weji begi zine irisi bisagari kano rape. Ize wani chitina apo tovhara tozose. Skuzite. Ukumukwiza kuna zvino. Uyu mucheka urapo. Mucheka ukuseri kunondwa chi. Zisagarana chunu. Arina chunu zisagari. Amrina chunu zisagari. Yes. Sure. Esa chunu heto ribuditsa. Arina chunu zisagari. Ai basagari. Ai wa. Ai wa chunu. Amrina zisagari. Zishimbo pane rimwe riri kusherefu. Ndo vasagaye nenyoka. Uyu isagara ngara kasunga. Yakaisa kukatu. Amuna chini. Ai masagaka swa nyoka iyi. Saka sokufunga kwenchi chakaitika. Aiwa, iyi ndo yako vanogadzira neshimbo dzavo. Koyo yakaendepi apa? Yakana ufira. Amuna chimbwa zvimwe zvekuti adzinovanda uko. Saka muruti Sagari aripo tu akadai sora vakasazvimba mukati ndokusunga kudai ndokusiya irumu Sunga. saka chiro kuti vakatora nyoka yavo vakaenda nayo vari kubata nyoka 1 kwemimi kuti muzoti mumba mune nyoka mamusina kuzonoti hamuna. aiwa yakaisiwa takatarisa yakasungiwa musango Yakasungiwa makatarisa. Saka muri kuti vanogonyepa sei? vanonyepa musi nekuti ndosagara chacho tinozoona ivo kana vauya nekuti vakaita sei mishonga iyoyo Muri kuti mimi saka chaita kuti muone mishonga. ndiyori takatonosunga nyoka vanhu vakazara zvinhu zvinoshamisa iri amusina chinhu tasatopindamo kana umbodongora esitakozachinoka asi nekuya kwamaita mimi ndosaka tatarisa kuti pamwe yakabuda ikufamba ichibuda ichifamba ichienda kupi inenge yakatobuda Yakaita nyoka yamba kwangu. rakasungwa yakatoenda nyoka kana ndeyavo haina kwayakamboenda vakasungunurire chii saka nyoka inosungunura saka aiwa ayo chimbo chase kuseri uku kuseri kupi hamuna kana chinhu hamwiwani hamuna chinhu mukati aiwa tsano alright aiwa uyativhura enda kuseri tramwecheya kushedu hamuna chinhu anonyepa murume uyu ndiye akasiya nyoka pana kuti zvokuti anzi pane nyoka yakabata Asi kuona kwamuri kuita muri yeZimbabwe taita kachidokwa chekuti regedzai tione kuti nyoka yacho iri musagaripi. Naizvozvo takumbira kakuti vativhurire, asi chazoitika ndechekuti masaga aonekwa hachina nyoka asi payakasiiwa yaivemo. Naizvozvo mubvunzo unoti aive mapipi here, yakaenda kupi? Kana asiri mapipi kuda ndo kurotwa kwaitwa nevanhu. hamuna chinhu yeshimbo dzakwe nyoka ishimbo Asiwo mcheka yao panga kuseri uko akafika unoona kuti njia akafika uno. yakadzokera rasimbo kayese yakati munhu tora simbo uya unoda unde wakabata anoda wakabata ji munhu angati munhu tora svimbo yaunoda unongoenda kauri gaura nesimbo yako iwo chete undobata nyoka yako
unobarisa munhu simbo kuti simbo nyoka yacho munhu anowana simbo hobhodza dutu kudai zoti tora yako ndokutora nyoka zvisupa zvose zvopasi apa hamuna chinhu cheka idzi dzakaiswa pakati vaigara kuseru gaura naiva kuseru anzi tona ndiningi chimucheka idzi ndeba mwana asingaoni zvikuserika mozikamwa naizvozvo dai pasina kusvika kwedu kwataita pamusha uno zvaigona kureva kuti mhuri yairamba yakapanika iri mupanic mode vachitya kuvhura vachiti aiwa katikavhura tinonetsana nezinyoka. Asi mubvunzo mukuru unoti nyoka yakaendepi, nyoka iripi? Nekuti musakanganwe kuti tanzwa paya vanhu vachitaura kuti vari kurota nyoka ichibuda ichihukurwa nembwa, nekuti pazvinogona kunge payakabuda zvinogona kunge zvakatoitika saizvozvo, nekuti hope hadziwanzonyepawo zvakare. Naizvozvo mubvunzo unoti nyoka iripi? Nyoka vamwe vasemanzwira maita vamwe vari kuti itsvimbo inenge ina nasekuru, vamwe vari kuti inogona kunge yakadisappear. Now mubvunzo mukuru ndewokuti nyoka yakaendepi? Ndofunga chirongwa machinzwa manzwa vataura vakasiyana siyana. Manzwa zvataurwa nagogo, gogo vanoti fake. Hanzi zvinhu wakandimaka ndiwakanondinyoresa kubhuku kuti hanzi ndipinde. Iye wacho azotaura wataura kuti ini ndaisatomuda munhu uyu, nchizoti anotivenganisa magariro edu. Asi chakazondishamisa ndechekuti matara ake, matambudziko angu nemo. Sekutaura kwatamboita payeka kuti nguva yacho nayoyo munhu akabvuma kuti chokwadi zvinhu izvi ndezvangu, but pazongosvika neshamba yentimu zvakunzi akandimaka handizoti akandimakirei. Tongai tinzwe muri yeZimbabwe, munogara muchiti munogara muri kuMhondoro, Rushinga, Murewa, kose musingaende dzimwe nzvimbo. Hepo tiriko kutengwe Karoi. Kuna vamwe asi ndoda kuzoziva kuti zita kuti Karoi rakambobva kupi? Imimi ndimunoziva, mundiudze. Ndoda kuziva kuti Karoi pamwe ndo the origin ngachuma. vanhu vekugokwe mundiregerere, asi hanzi gokwe avakambogara futi kugokwe. Uyezve ndine nauya ndakambonzwa mondiregerera nokugokwe sekutaura kwandaita ndichiripo pakuverifya mafacts. Ndakanzwa kuti kare kwazvo madzimambo aiti munhu wese anenge abatwa achiroya ainzi nanga gokwe. Saka in other words gokwe ndoko kune shangwiti, ndiko kwekofini, kako munhu ari kutaura ari mukofini futi zvo unyoro huno. Gokwe tichauyako unyoro huno. Naizvozvo ivo vari kubva naikoko toti ndokuuniversity ka ndokwavanonobikwa ikoko wochizonodzidzisa vamwe. Pamwe Karoi ndio aiwa mundiregerere muri yeZimbabwe kufara yedu tangoti kapfungwa dzimbonyenuka, musangoramba muchingoti zvakaoma. Asi ishuwiro yedu kuti dai Yatsikamutanda vangoyo vabvisawo nyoka ipamusha waSABHUKU vanhu vagara murugara. Ipapo manje yapunishment yapamuri. Plus hope dziri pairi patatu. Iri kuonekwa nyoka ichipinda mumba ichibuda. Mwe munhu anotoona zvinenge zvichiitika. Otherwise physically nyoka inenge irimo musaga. Asi iyo pamweya ichibuda ichiita zvese zvaunenge wachitoona. Ndochekutanga. Kozoita vamwe vanongogara vanotya, vane mutyutyu. Kuti vari kungozoti pane nyoka saka anytime. Hope dzinogona kuuya saizvozvo futi. Nekuti zvinenge zvarara zviri mubrain kuti nyoka haisi ichabuda here muchiuya kuno unoirota. But nhamba yevanhu varota nyoka manje ndo ine question mark kuti kutya here. Kana mazvitereresa shumba pavanhu vataura nezvehope idzi zviri kunzi imbwa dzinenge dzichihukurira. Ende gogo yataura kuti panapa usiku hapasi kurarika imbwa dzichihukura. Apa pari kurotwa nyoka ichionekwa ichihukurwa ni tongai tinzwe muri yeZimbabwe. Andrew neshamba ndiro zita rangu. Apresi singwena ndo zita rangu. Ngatisangane nezvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupa yasenguva dzese. Musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. And don't forget to like and follow our TikTok channel. Tiriko kuTikTok ikoko. Tinongoita chikukandirai tichimwaya kusvika mati eke. Goodbye, my friends.
my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.